sabo maka ko kwande senje nunero ande Madzinza mirira Kipiri kubva kuvafiri chapter 2 vese mukati patu Kristu mutungamiri wedu pakuzvininipisa msoro wetsamba 2 verse dzadzisai mufaro wangu muve nokufunga kumwe muchiva norudo rumwe nomweya mumwe nendangariro imwe musinga
asingaiti chinhu nenharo kana nokuzvikudza, asi mumwe nemumwe ngaite nomwoyo unozvininipisa vamwe vanomupfuura iye pakunaka 4 vhesi. Kunyaranga kwei kunesu izvo manhero ano tope kutenda manhero esondo totende simba guru ramupirisiti Nimurodi riri kutichengeta kana kuti rakanga richitichengeta kubve tichibve kumamisha kwedu kusvika tiuye pano tichigare pano mune zvakanaka riri kutichengeta tichidzidziswe mazwi ekuenda ndiwo kunyika itsva. Kamwe nakamwe petenge taungane kudai tinenge tiri munzira yekuende kunyika itsva. Kunyaranga kwei kunesu. Saka mazwi edu ari kuti Kristo mutungamiriri wedu pakuzvininipisa. Munhu unofanirwe kuite chiro asingaiti ngenharo. Munoona anhu echitaure nyaya yekuti muna anhu anokuwadza amwe mukati mesangano rino iri. Anhu ivovawo haatendiba kuti uyu munhu uyu unondipindawo pakunatsa. Kunyaranga kwei kunesu. Munhu kuita ngemwoyo werudo kunyatse kuona kuti apa inini ndiri kupindwawo apa. Ndingabaita sei, ndingagadzirisa sei, ndiri kupindirwe papi. Izvo zvezvo ndo zvakanaka. Kana dai kuri kurima chaiko ukaona uri kupindwa ngamwe usafunga kuti regai tipfudze munhu wacho uri kupinda iba. Mubvunze mazano kana kubvunze mudhumeni kuti ndingafambisa sei kuti ndiite goho rakakura. Kunyaranga kwei kunesu. Saka isusu tiri panapa tiri pakugadzirire kuzobire pamhiri apa. Saka tiri kufanirwe kuite zviro zvedu zvinofadze mutumwa kuti temberi ipere. Tinofanirwe kuite zviro zvedu ngekukurumidza ngekuti nguva yedu yapera. Kunyaranga kwei kunesu. Kana tikafadze mutumwa kuti temberi yapera pamhiri apa taakupindemo zviro zvese zvakanaka. Mutumwa ofara ofamba-fambemo, akuru ake ouyemo, ana anodhina ana Konoriyo akasvikemo kwakufara kwakugara kwakuronga kuti gore paro takapinde munomu zviro zvakadai izvozvizvi zvadai. Basa iro riri kwakusununguka kurara arimo kwakusweremo kusvikira tidye tindorinawemomo. Munoti kana iyo mari ingatiposha here. Kunyaranga kwei kunesu. Akuru ake ekudenga akafara, iye akafara, amakomborero anopinda mukati mwedu. Munhu wese ngaamhanyirire izvozvo kugadzirise zita rake kuti mashairi ako akamboite zvekudini. Pane pamweni pendakambotaura kuti munhu kundoti basi ndindori munhu zvendakandoite panozvi kuti ndindori naakadzi kana kuti 5 kana kuti 6 kwandoti ndiri baba pambapo. Hapana ndiri baba basi. Hapana kana nechiro. Zviro zvinonyatse kuita. Marume kundoti basi ndiri baba. Zvinoite. Munhu wemurume. Zero ndiriri ono ndiri baba ndine mhuri yangu indori panapa isingambozikani kuti kana kuti yandyeyi kana kuti zviro zviri kufamba ngepi kana kuti musi unombotowana bambo gogoi pano taimbodawo turo twakadai. Hapana kana nechekuambira. Unotoone munhu kutotiza kutoshaikwa kudzime foni. Mazuva ano pane nemafoni kwakutodzima murume mukuru. Kunyaranga kwei kunesu. Pambarudzi pakadaropo. Pambarudzi. Kana imimi ana mbuya munozwa imimi mutumwa echiti shingirirai dzimba munogara. Anhu munoona anondosimuka echienda nemabhegi haana chiro. Munhu kana kwanga uine huku dzako uri mukadzi uri pamba une huku dzako une tumbudzi twako twawakambobvisirwawo masungiro zvingandoite nyorere kuti dzata 5 mbudzi dzako huku patori ne10 kwaunototi magadheni remuriwo riripo netumatimati turipo twaunokaya kwautoti ndakutosimuke pano. Zvinganyatse kuita. Anditi ana mai nini aripo kana ana mai kuru anozara kwakurai huku dzichindodya dzimwe dzechishaikwa ukuzodzokerapo panenge pachine chiro. Kunyaranga kwei kunesu. Saka kuti pamba pagarike sekutaura kwakaita mupirisiti Ebhero panode zviro zvinotsigise musha. Kana imi marume kuti akadzi agare pamba zvakasununguka panode zviro zvinotsigise musha. Mbudzi nehwai
kana nemombe negejo. Musoona mbenge waitawo mazuva ndiri kubve kumusangano kudai ndichisvike pamba ana anenge aripo handina nechekoni wati habatai kagotora kako mumbore ati here baba auya ndichandozere kuti ndoriwo baba basi pambapo. Ana kwakuseya muto kwakufara kuti baba tatozodye nyama kumusangano mame chidini wati tate chindye nyama ino iwo ndyawo nyama anoti hapana baba kunyaraka kwaikunazo. Mazuva angu kude kuti munhu wemupostori usandotendera pakugara kana wanga wakandogara anhu azhinji anondogara basi pamba pavo kudai. Ndozvendiri kuda kuti izvo zvezvo timbotaura ngezvazvo kuti kana zvishamba zvakutohodai munhu unoremerwa vati $20 imbudzimwe kagotora kasati katonyatse kusvike pakutozi gotora bakagotora. Asi munhu uchatore 2 months kude kuti azviite topinde mupasika akuru ekudenga watadze kufara ngekunga temberi isina kupera. Zvakanaka here izvezvo kunyaraka kwaikunazo. Tozotendei bimi marabha uma ekumativi mana mauye panapa paJerusarema ndo pakazi munozoye panapa mechitore mutemo. Handi isuba takandoite kuda kwedu kuti hamabocha ngatiitai kuti marabha uma azoye panapa. Asi Mwari mbune echituma mutumwa Johani ndio akati munozoye panapa mechitore mutemo pano paJerusarema. Rino iri ndiro Jerusarema. Tarisai runyararo rwerinahwo. Zviro zvaro zviri kufamba zvakanaka kunyaraka kwaikunazo. Hemunozwa zhowe dziri kuitika iyo anhu echiti wafunga ofona pana mutumwa handi pekundoti wada oite zvaanoda otobvunza kuti basa riri rakadini. Kana mukaone matemberi ari kuakwa pano paJerusarema apa anhu ese akagara pamberi apa akuru aandoti wafunge kuti pautoende pana mutumwa wafunga kuti pautoende kwautoti ndikandifondere mutumwa chero anofambise zviro zvavo ngemurandu zvosvike pane unoende pana mutumwa odzoka nazvo tobva taguta futi kuti wabve pana mutumwa wapiwe mhinduro yakanaka. Hino imi munondoti wade chahafunga wakuita wade chahafunga wakuita. Endai motaura noti izvozvo zvarambwa kuJerusarema kunyaraka kwaikunazo. Ngatiregerei kuedza mutumwa. Anhu azhinji hemunozwa echitorwa ngerwizi kuti sawe wadira anhu anodaiwo ngegumbu kudai kuti mvura yacho yadzame zvakadini kwakudaiwo kwauti hai panenge pari nani kwenzerei futi kwaunga kudai kwauti hai inenge yakusvika mumabvi kwenzerei futi kuti zvingadai odai pakabhimu kwakutoenda kunyaraka kwaikunazo. Anhu ari kuedza mutumwa kude kuone kuti masimba acho akadini. Ndo zviri kuita anhu kutsvaka mutumwa. Anhu ari kutsvaka mutumwa. Ini ndakanoti zviro zvinoite vatumwa waMwari hazvifananiba. Rimwe zuva ndakambotaura ndechiti Jesu ari kufamba nehadzi dzake kudai akasvike pamunhu wakanga aine munda wake ari kubvise mapuwe mumunda imomo echibvisa kudai kuti munda usaite matombo. Iye ari kudarika ngemuona hadzidzi ati rume ngatibatsire murume uyu kubvise matombo techidarika kudai. Wabva andobuda kuti wandobuda wane rimwe wabuda nerimwe. Amwe pana hadzidzi mukati macho ane misikazwa hainenge nemusikazwa sezvikundoitawo amwe nhasi uno. Kwakubva andotore tumapuwe tudoko kwakuenda natwo. Asi tode uchizwa kuti unonditi here hauzi kusenza kubatsire murume. Wabva asvika apa mhiri abude mumucheto memunda akati umwe naumwe ngaamire nebuwe rake. Wabva amira umwe wanyatsoumira nekake kakandodaiwo kuita kachibhakira. Jesu kwabva ati harume mapuwe aya akusanduke kuite chingwa. Kwetiri kuenda neno tiri koite mazuva 3 hapana kwetinodyaba. Saka munhu idya chichengete chako kunyaraka kwaikunazo. Munoziva iwowe nzara yanga yati apo kare kachibhakira kundodya ipo kwatopera. Zvikazi munhu ngaasape munhu bangaise mubhegi. Anhu kwakuita bhegi kwakuite 3 days ari iye. Kwabva adzoka manje akauya futi ngepamunda uya. Svike murume uya uri undoite zviyazvi. Zvikazi ngatibatsire murume uyu futi tichiende ino tiri kudzoka. Uya anga ane nzara aya akatakure makutombo.
ekukhavhire nzara. Asvika 10th Jesu kuti munhu ngaamire nebuwe rake. Wabva amira nebuwe rake kwabva atarisa rake matombo aya. Zikazi mwaite zvakanaka mwabatsire murume ngatichende. Kunyaranga kwai kunasu. Ndotaura kuti kuna anhu mutombo yemitumwa zvendiri kutaura haifanani. Ukafunga kuti ndadai kana kuti zvendaite mhosva yaita agamunorwa kudai atonga achizi ini ndikaitawo inobuda iyo hadzibudi dzimwedzo. Kunyaranga kwai kunasu. Saka mutumwa uyu ngatisamudheerera une masimba ese. Imba dzetiri kugadzira idzi dzinouya akuru ekudenga. Kana isusu munomu tikati anoti Cornelio naSt John tataura kuti St Nimrod. Tikati anoti Cornelio naSt John tati St Nimrod. Tikati Cornelio anoti St John tati St Nimrod. Tikati St John Cornelio anoti tati St Nimrod. Kunyaranga kwai kunasu.